Maswera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kake kuchanga kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garaka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe tawigira nyaya yabuda ni pa South Africa. Nyaya ye wakadzi 2 MaZimbabwens ava muri kuona vari apo mumwe anonzi Grace Gumbo ane makore 26 nemumwe anonzi Messi Tsoko ane makore 28 avo vakasungwa mushure mekunge va abductor mwana ane 4 months baby girl ane 4 months muri Zimbabwe. Zvinhu zvakaitika musi weNew Year pari kunzi mushure mekunge vabatwa zviri kunzi police yakapiwa tip off members of the community area yavaigara muri Zimbabwe. Zvinzi police payakaenda kumba kwaigara vakadzi vaviri vakaona kune zvakare another baby boy anga ariko anga abductwa aringanzi ane makore 3 years zvakare nemumwe mwana ari kunzi anga ane 4 months another baby girl anga ane 4 months shure kuti vakabatwa vane vana 3 vavanga vaabductwa. Hapasi kuzikanwa kunzi vaida kuvashandisei vana ava, asi taura kuno kumaZimbabwens ari kupomerwa mhosva yekuba vana muSouth Africa muri Zimbabwe. Amene munoona sei nyaya iyi zviri kunzi pavaifamba vachinyebera as caregivers pese pavaenda vachishanda vari kunzi vaiba vana ipapo muri Zimbabwe. Nyenorwadza nyenosirisa muri Zimbabwe kuti maZimbabwens akubuda munyika mavo achinoita zvinhu zvakadai kunyika yekunze muri Zimbabwe. Nyenorwadza nyenosirisa tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti wopiwa mutongo wakaita sei vakadzi vaviri ava.